Ini ndinodawo kureurura kuti 5 years ago ndakatukana neshamwari yangu asi takazotanga kushamwaridzana zvekare. So ndakazoenda pane vamwe venguo tsvuku ndikabva ndanzi ndiuye nemari yeshamwari yangu. So nguva yacho taiita zvekuuya kumesina tichihodha. So ndakati tiri kumesina ikoko ndikabva ndamukumbira 20 rand. Ndichiti ndinoda kutenga chekudya ndikamuti mari yangu yainge yakabatana. Ndikamuti ndichazokupa asi ndakanopinda muspa ndikatenga nemari yangu. After that ndikabva ndapinda mutoilet ndikaviga 20 rand iya iri payo yoga. Takazopedzisa hedu kuhodha tikadzoka kumba tikatengesa zvinhu zvedu. 20 rand iya ndakazoenda nayo kune venguo tsvuku vakabva vagadzira mari iya. Ndikadzoka ndikadzorera shamwari yangu mari yake. From there on flea market yake yakabva yango broker. Even mustens ataitenga akabva atadza kupedzisa kubhadhara yake. Ini ndikatosvika pakuvaka shamwari yangu iyi akazoshaya mushure mekunge abatwa chirwere cheshuga. But sometimes tinoita zvinhu mukutsamwa. Saka kureurura uku ndinovimba kuti ndicharegererwa namwari because I have tried kutoendesa mwana weshamwari yangu kuchikoro as a way yekuti sorry. But still zvichiri kungondinetsa kuti ko ndakazviitirei naive duwei.